kule. Mzai. Zilise. Boy iri kule. Urugena uku. Kochitiko chamukuviga pasi. Ai ndo kutotarisa kwa uri kuti akuna iri munhu ari kungada ndoda kamukudya kule. Kudyaji. Makavi mutu uyu. Kule mutu unodyiwa kule. Une makavi. Sekuru. Ari makavi achitiya zuro. Ndangobudisa makapa netiya zuro. Ase kumba. Akumba kuti hainoitika. Iko kudya kuda kuti munhu adyire kumba kwake. Uone mapoto handitika. Unemba yako, une huni, unozokubika handitika. Zokuti unomukira kuseni kuya kuno uzondiona ndale. Munhu ngabike kumba kwake. Enozira ikoko. Oita se inini ndodira pamba pangu. Kwete ndotadza kumwati here nekuda kwavanhu. Ndonyaenda fambira Sekuru. Ausafambira kuzodla pana man. Sekuru imbomira. Aundimisi kudla mani pamba pangu man. Aiwa. Mai mukada undikwidza. Sekuru one. Taura nini wagara pasi not above the law man. Ndanati kumba kwangu akona usandiudza mani kuti chikateseka kuno kule. Uchachi ani ubikiri pamba pangu andina munhu anobika pamba pangu ini. Ndozvigira pamba pangu. Ndanati kumba kwangu akona kana honi kule. Tokubika Sekuru chimuntu akadikika. Anditoni munhu unoganda zvake. Eno kule rega ndavanika haisaka kuti tidiketese but sezokumba kwangu sana honi but no problem kule rega ndingota plan. Kunometi. Aiwa mambera ndidye kule. Ndada kuza munhu odya zvimwe zvona hambera ndidye kule. Chingononga kana. Kana. Asi ndaene ukutsa. Munhu dzaitodya hambera ndidye. Ndada tori raisa kule nditi achikodya sezo mune hu. Kana chikafukumba kwako ka. Tomabika opanda. Ndozo ndada touya kule nditi tidye tese but kule wandizona andikumbidza chikafu. Tokumbidzana hayi ndi MaJokes asekuru nemuzukuru. Andizisa Sekuru. Saka no problem ka MaJokes asekuru nemuzukuru. No problem Sekuru ka. Muzukuru wakuti MaJokes adzoka ndikudzoka. Wakuti MaJokes ekuenda. Ai, MaJokes ngati tiri panzvimbo ka. Mzai. Ngati ai, mzai one. Mbabaira. Ndakatone mama mini chimwe chamurutodya kai. Ngati MaJokes. Ndakatone rice kule. Nokune MaJokes tikagara panapa. Ndimekama tupatanotsvaga tumazai kamuchiita seke. Ndisabika rai. Chita soyoga. MaJokes Sekuru. Hana ndakazira MaJokes na Sekuru. Ndakuenda Sekuru. Mzaya. Sekuru. Mzaya. Sekuru. Ndakazira MaJokes nemi. Ai, wabada ayazonyanya manje. Ayazodalisa. Kwani mangoviga Sekuru na MaJokes nemuzukuru. Yasingaviga ndazokungobudisa ndauda kutokubudisa kuti uchinonga. Kana Sekuru mamtoita MaJokes bani. So ndakazona MaJokes na Sekuru wako. Baba Sekuru. Hey. Waone baba ene rice. Ya, imsale baba ira. Mama Jokes izo. Mzaya uchingodzoka utitange MaJokes kani? Sala ine baba ira. Ine rice yo. MaJokes.